Say guys for the people. Ndamukira nhasi Friday. So ndauya kuno kumashop kwaguti mupandawana ndikatora munhu ndafonera muridzi weshop kuti ndokumbirawo kuti ndipuwe munhu unonondimezhera magirasi so that tisazoita zvinhu zviri wrong plus ndandisi munhu wemawindo munhu anoziva zvemawindo ndoechi ndava naglaze saka zvamuri kuona izvi ndava nawashi ndiye andiperekedza makusenseni measurements aenda kundotogwawo saka nipa papa ndazvada kuti chicalculaterwa kuti zvingaita mari measurements ose aya kuti total yedu imari yemagirasi ekuti titenge then part angachitaura kuti part maybe roughly panoda wati 20 zvimapaketi one packet chiita mari $, meaning kuti isusu already tatopa $20 pabudget yedu yemagirasi atofana kutenga rapa sai zvita kunocalculaterwa ndogodzoka futi ndokuudzai so guys ndadzoka mukomana chari padiva papapapo paekera ushu aripo uyu titi ndo andikufamba naye so tacalculaterwa izvi mushop mavo vaticalculatera isu vati magirazi chete anoda $65 magirazi oga hanzi kuti acalculata mushere necalculator yakepa nondikuona zvinhu zvakadzimiwa $65 then ndobva zvanzi pati $20 tatopa $85 then mubva tafonera futi murungu wacho because ndo mushandi wavo uyu ari pano kuti anzwe ndichitaura kuti handisi kureva nhema saka vanga vati ivo number of mabags epart anodiwa pakuisa mawindo ndo labor yavo ivo kureva kuti labor inenge ichinzi $20 hani munozviona saka mari yedu takutoka kuma 100 and something up saka ndambozama kunegotiata kuti vatitire 10 vati hazvigoni kuti ite $10 ingatongonegotiate kakubvisa $5 chete saka ndo zviripo it's 65 plus 20 plus 15 inotipa mari ichikakurita nefoni yako tu 100 exactly saka ndangoti ndingokupai update kuti nhasi ndo zvandamuka ndichiita kune vanhu vayanenge vachifunga kuti hakuna effort iri kuitwa pamwe kwanani kwana maisimba I'm working like ameno saka ndabva pano ndikamboti $100 saka ndatombobva pano ndikambomanya kunotasa maketeni angu andakakuudzaya kuti ndakaimaita order ndatomatora ndatonzwa munhu wacho akuda kutondikwidzira kuti topa imwe mari ndakazowedzera mumwe micheka ndikati aiwa who did you communicate with because inini kana ndikati ndoda measurements aya iwo ukandowedzera mucheka wako 1 meter extra without telling me wondiudza kuti topa mari it doesn't make sense saka ndamato akapera zvavo but ndandambomborequesta kuti andiitire something saka azonditi aiwa ndoda extra money ndikati handigoni kutopa imwe mari pane zvatatikataurirana ambozviona bva pano ndakuda kuti maybe tiona kuti ndinganotsvaga zvimareus zvacho zvezvere but for the meantime zvekumagirasi ndo zvandinazvo washi une zhara ndosaka maona majari nayo abuda zvemuvhidhiyo mabudisirei